ngani ko zimbori nguwa yekuzama wedzo dzidzi ingwai anana ndona ngobia ndona ngo mbana busy mnakaza kutaura zvinhu kuwa dzekuomba ndauya nhasi usava nenyazvo hamuna kadzangani imi muri kungotaura zvisina basa imimi ndoda sadza ndane nzara hapana sadza ramukumbodya mbamu inguva yamauya nasi chimbori chingani makabva pamba pana parini chinguvayo satobvanoudza kuti wabva paparini kana chifungo kuti chanyarara nyaya sadza haninyengerere kana rudo haninyengerera sadza ndingatonyengerera mai rudo tosavhara bhawa kuti iwo zvako zvotanana basa nazvo aiwa doro racho rikuita senge mukutomwa zvabikere iwe mbaminono wakadzangana ngokanoti manext door boy iwe mbaminono wakadzangana muri kunwa beans ndiri kunwa beans Alright, sadza racho muda kumboridya neimi muri kuti hanzi mbamino muri kunwa beans handi ibinzi ndikukwatisa ndikudzisa beans dzenyu idzo dzandaisapo dzatasobika kudhara tadzibika kuma7 asi mazvazvinguva kuma2 kubika madhiramu ebeans mukudya sadza nebeans dzandikudzisa apo kuti mudye izvozviso zviri sadza nebeans nafu yafuwe vakazara izvozvi mwana hamutomboziva voice mundiri kuziva voice remwana warara iwo rara dhedhi asina uyandiswa iwo doro watitiri kudya sadza nebeans chindibva